enter. Someone beg a boy enter. Someone beg a boy enter. Let me check you down. One moment. Yo kuita sei yako? Uri sei? Iyo, rusiko chibhema kamogo kani akutoro ka black label zako. Tingera sei ndo life yacho. Amazon ndingakuita sei ndo zviriko. Nonsi yawan. Timboni boga black label. Aiwa, matengere ne wangu. Hello, hi beautiful one. As you see, I'm perfect. Baby, can we chat for a while? Sorry, I'm already done here. What do you want from me? I just want to know you. No. As for me, I'm Adam. I just want to know you and I just want you be my friend. I already have friends. Maybe Togono Sangana Maseko.
auone kuti chi wangu unenge wakutodhipisa manje ukadaro kozi ininika ndichiona mabig dreams pamberi apa ndokuno kuti kuitira maplans ukita chi ukangoda munhu akaita seninini ndikutaura kana Jesu anopenyesa chiedza pauri takutaura zverudo here what you can be friends sha uone kuti chi iwe chimbomira undidaro sha wozi iwewe tunori ngirozi ya ngirozi but tozvandatasangana maseko even maseko ka achichadi kuti tisangane zvokutoti togadzira date nevhenyu toziva tisinge tichisangana kupi waibata saka sezvandataura iweni tosangana maseko anozoti Shona neti wakambonana washayani masha vanogonotoshayana mazuva nyika yakura iwangu nekwanga kusingagari vanhu kwakugara vanhu sha hatingoite dinoita tichipira zvaizvo aiwa wangu ndakuda tozongosangana sha batepe mwana ura iza mtoro tingirozi baba iri kutsika makore ndakanodzuma mwana kana ana boys vanosimbisa level vane zvinambobodza kana zviti kana ana boys vaya vaimbondita ndoita zvibaga apa this time vanotira tingiza nepizza kana sausage akabraika nyama ndononzi gango kaimudare nyama zvese dziripo paari hakuna kana vanochiva kana vanosarudza anodamba 10 kana blood ndakatombononda mukosi wangu ora kuti blood wangu chaichaiwo Ashley, usuzvionere kuti ukuzviuraya nefodya unozvikwadza mapapu ako nefodya uri kushandisa yari kuputsa. Why do you care neupenyu hwake? Musiya ararame upenyu hwake. Asi mune nzara. Kubva zvamamuka mambodya here imi? Kana kutoti munotonzi good morning nevakomana venyu. Ndosaka muine hasha dzakadaro. Kim, kwanika ndichimutsura ka. Ifriend yangu, ndoshamisa zvaakuita zvakashata. Saka ngasiyana nekumwa doro nekuputa fodya. Ngasiyana nemadrinks zvaari kuita zvakashata. She's the best friend. Iwe unombonetswa nei? Kana uchitsiura munhu kuti usamwe doro, iye achiramba achingomwa. Urozoti adika kuti siya, musiya aite zvinhu zvaanoda. Musiya amwe doro. Mwana chika guys, enough of these dramas. Nhasi nemukomana mabhi wandasangana naye. Amukomana akanaka yaita kuti zvavakomana mboma. Iyo number 1 guys. Mukomana akanaka zvake. So, pamukomana wacho waone akanaka wacho. Waita sei? Wampa namba here, waita sei oro? Because like kana wana mukomana akanaka, utazotodana nezvo kutopinda murudo here kana kuti. Like akakunakirwa unachawatana naye kana anything. Aiwa, aisi nyaya kuti mukomana ndotompa namba. Aiwa, aisi riyo nyaya yacho. But nyaya yacho ndadai so mukomana yacho ngonshikira zvangu zvozvera mabhiya zangu. Kanzai beautiful chinongoziya skide boys and bazozeta friend yako bana tande ma friends pale. Saka ndozokona ngataiwa tomusangana ndisoko but kutachi kwadi mukomana ndakutaka mukataka naka zvake. Ndosangana naye kufuza naisa. Ndosangana maseko mumaraunds abantu. Nechepati. Aiwa, you know me one who's also nini ndinofamba famba wani. Isete rorozeni ngondikwanogara, ngoziya inini, ngondiziya. Aiwa. Anomboziya kwanogara mukomana. Sorry, it's okay pa mukomana wacho yandisika. Iwo wato ane kuyatura pa ari kana kuti like wazongoitwa zvinhu zvezviya because like vakomana wakanaka kamaendisa zvagara akawaisiya because ne drink rawo kumweri is enough scar angona asingaridi akagona like wakadaro pakwe it's okay fine mukomana kana achitondida ndakadaro ndakatobata mabhiya zangu nekuti but it's not good but it's okay kana yazvituitira zvamukomana wacho nembasina pressure utongona matoti ndakasangana nekutika chitongo kwasei waita bind usina umpa namba ngadi umpa namba ndingangope munhu namba asina kukumbira namba dzangu here iwe ndikuwa dzake
Tanga mkomano chini pena baza. Ai nondizionisa uri anongonongotanga munhu. No, isho kufanira zviti zvangu. Anyway guys, legamo na first song chikafu chiri mumbo I think matwa. Legamo na first song pamusora. See you. God's wangu. Mbotasa kunoto. Matanga ngapsasina. Sadbatso. Aba mwara kandigonera. Kundisarudira munhu akadai so. Akandigonera kuti mbisha. Tone. Hey, mazuva ese here muchingoti everyday ndatonetse nazveni. Nasanzi kuzvida ndichimbogara pano zvamukuita. Andingotaura here kuti mwari apa akandigonera. Kuti ufanira kunge uchizondirasisa because ngatozviuraya chakuzvisungirira. Chiro wakafa ndikwenyu ndokunipa shota. Because ndinozomuwana kuti ndirudo rwaunondipa. Kopi kwandozomuwana akati bhera ndikugara chowani. Blazi nakulezi. Bamnini madifu. Mune muchingosichovhana chete zve. Hatukaite. Maskerese bamni. Mazera boy. Kom amnana shamayana chwani. I've been searching mamoko munongoniziya wani. Mtizongondikirawo nabanani here. Marawanzi machona kulezi. Unoziya ndimunyuwani kuno kuonga zvitese. I've been searching mamoko outside. Bamnini wenyawo. Johnzira. It's all the Blazi. Blazi anonganyingo ameno chi. Hapana, ndangoti titakunzirira ichi. Aikarema ndingangokunzirira kana bana kuleza. Mukadzi wandakapiwa nemwana Mwari zve. Ani kuleza anoona Blazi. Vakuti ini ndisingapinda Mwari handiti. Ameno ndongoita sei? Mwari anokupai zvitumba. Songozviwani zvenanzi. Anongozviwanzi. Hapana wanokupiwa naSatani. Kuti mumba imomo munofanira ugare. Uri hondo chete kuwana zvibagera. Zakutira. Kuruvara that is love. Kudoi hondo baba. Ari munozviona kaBlazi maningi kudai. Ninjosecha ninchitsvaga so. Yaziya. Pinda mukati so. Ndimotsvaga vanhu kwavo. Unofanira kupa zvakaita Blazi. Saka motondibatsira kana muchiti ndinosecha zviri kwazvo. Nokuti mumba mofanira kugara munenge rine rugare so. That is love, I know. Ulezi. Ndikutira plan. Nzanchira. Alright, sakadi akomafana. Hapana paBlazi masango acho black baba matema zvotodai. Zvichanaka ingwa nemukana. Zvinoita chete. Kuti kudare Blazi. Ine nguva. Nguva inenge isati yakwana. Yakakwana unotongoona zvitongoflowa. Ko Blazi. Ndikungobvunza. Pane chakashata here kuti ndine shamwari yechisikana. Shamwari yechisikana munomuitei shamwari yechisikana. Vanenge shamwari yechisikana here? Mimi kaanga kuchinyanya kuti. Kulezi. Ndangobvunza wangu. Ine kuti chete ndangomufarira. But ine kuti azongoninyimake namba dzake chete. Zvakafanana na Gulezi wako ungazozvibhilivhere tomboti ndini. Tomboti ndaita kana kuti friend yechisikana kuti ndine shamwari yechisikana ungazvibhilivhere. Haini nangu panouraiwa munhu apa. Kuita shamwari yechisikana. Anenge echishamwari masinenge makutodanana. Anenge yanenge yaita girlfriend. Haini nangu watotambire kure nemashamwari yechisikana. Imi menyu aita henyu. Iskani and Sam. Iskan Zorgadinga. What do you say? Ndiri wangu. Saka wakafamba siku that day? Ndakafamba boss wangu kwewe. Ndakafamba boss wangu. Amene kuti wakazosvamisa sei that day wakabva wangonditiza from nowhere. Andinombokutiza ani ndakati nizotosangana mumasekwe. I hope that ndiwo masiku acho handiti? So is there any problem ndikataura newe? Something
Something like what? Like crazy. And there's something chandangokudza. You are the most funga kana tikaenda newe kana kuRussia unongori chombo chekutanga pazvombo zvese zvakagadzirwa. I want you to hit my heart. Saka wakatozoramba ndiudzawo zita rako naye mwanasikana. Ndonzi Ashir. Wow, nice name. Indonzi Dante. Thank you. Nice to meet you, Dante. So, do you mind ukangondipa namba dzako? So that ukandipa namba dzako, we can talk later ndabva kubasa. Ndikumhanya sha. Undipe namba. Alright. Password. Oh, password. Okay. It's fine. No. Is that Ashley, right? No, Ashley. Oh, Ashley. Wow. Okay, my angel. Itaura newe kuma 66 ndabva basa. Keiri bom. It's fine. No problem. Ndikumhanya zvandambokudza zviro. Sikaina ndisina nguva. I hope ndotaura newe palate. Don't you mind? Alright. Ndakatoneta ini murongo sata kubodoka zvawo usina chikuedzera adochana sekutobowe tondibowo ndatomenda kusaluni shari meurunyiwa musoro wangu washata aunyepe sha musoro wangu washata mawani zvagara zvako uri kuwashataiki maira chegeuzi boy ready maraundi ari ball guys. Azvona kuti akuya kuchisekerera. So I think kuti akuya kuchisekerera sanga maraundi ako kunga akaenzonaka kuti akuya chirova smile kusvika nekugotsi. Anga chinakidza zvekuti akufara. Remember mukomana ndakakudza ndasangana naye maraundi 40. Sangana naye. So Hamsi vamupa nhamba iri. It's obvious. Asi anogara ku saka ati anogara kupi anombondiudza ende anombozvibvunza futi. Okay, so ati anzita rake anonzani? Dante. Oh my goodness. So wamupa nhamba? Yeah, it's obvious. Andingambosiye munhu kana uchienda ini kuvanaka nake. So saka matova Adam naEve aka? Adam naEve todanane here tidanane. But sha muchapedzisira matiwo murudo from friendship to relationship. Muchapedzisira matiwo murudo pakutodanana nemukomana. Usikuzvona? Mwoyo mangu mune peni yandakaviga. Zvandakaiswa tina shansa ndazvikangana. Azvitoona basi. It's true. Murudo haunoreka wani. Undonyura mbichana uchonyura. So saka funga nezvazvo sha. Kune Ashley. Chingwa chawati kunotenga chimbori kuti ndatokanganwa ini ndatombokuudza kuti matiwe murudo ka chimwe chanotumwa tobva tokangana bani guys saka ndakakanganwa zvatumwa tomurudo here serious ndakutongofara kuti naona munhu andofarira. Okay, chitopa hako Kim mari yacho anotenga. Nditenga mari ndinotenga chimwe pamwe ndisanganawo newanguwo munhu odhimana matiwa ndakanyere kutaura. Guys, ipa Kim anotsvaga chingwa guys. Ndatoone nzara ini. Alright, unotomana chapake chonini to end. Maybe ungasangana nemukomana wako sezvawataura. Rega ndiende hangu. Ngandiseke zvangu ini saka tazvakomana. Ndakubvisawo kuti. Ngoma. Mafana. Kwakanakira kumbopinda uchida kudedzera kudai. Ngoma, ndikuvara nini? Ndikuvara nini? Ngoma. Chiri kufadza. Timbofemberai. Femberai zvine nguva. Andofemberai nokore mauya. Ndinomaji. Chizwai mani. Ani munoziva musikana uya wanekudza pai. Mamuziva? Ndamuziva. Tisanganaika naye. Tisanganaika. Ndobva tondipa nhamba. Bam, hamusina kupengera. Masaka naye musikana kupiko ini. Wangandienda kubasa makusini ipo basi.
ndatomona chibudikira abudikira unge zuva ndangonzwa kutewa maziso makupenga bamini muchodana nacho kwete chimuku asi kungoti ndomufarirawo zvangu vambobvunzawo kumambutira here nhamba dzacho kuti muonewo kuti nhamba dziri kuiteka munodai kamapiwa kanhamba dzipabvu zvipi kongo ndakanda kumhanyira kubasa asi ndichazama hangu nechingwa chinotera ndambobva kunobvisa hapana problem. Munenge matofunga zvokuroora here kana kunonzi chichi? Ndichaona zvandikutarira. Ndichaona zvinai mukuru. Tinenge takaringa, tinenge tichizoona. vachirora kupika vanoroora here vamwe tinoroora here neibamini Chinotadza ndirori chine please. Kurenga vanhu ngomongwana wakangorora. Vaudzeya. Ndinokonesa chii tingatonzanzi munhu anotonzanzi unorora here. Ndingotirai kumufonera mboone kuti ndopindere nhamba dzake. Igotiraya nodai mapiwa kadze papo zvanambotaura Asi kana vacho vanozviita ndizvirambe havo. Iri kuringa. Asi kuti haana kudayira. Haisi kudayirwa. ikuramba bamini chimbotirayai futi Ramba pamwe muchitirai. anenge foni yacho inenge isiri pahati inongonodaira rambe muchitirai Ngofona futi. Regedza ndimbozama. Asi ndinoti dai akadayira. Asudero. Asi kudayira. Kodzenyu mimi mama mupera. Aina ndisina kunge ndamupa. New number. Manje nandidaire new number. Daira kubva waramba wakanyarara. Asiri, daira kati. Aiwa kana, plus futhi yebeto kati. Wakanga nothi wapadake lama makusangana. Wakanga nokuthi ndiye. I regret. Manje yakatha daira daira. Ngonali ndiye. kusatari mufoni yako nini Afona futhi kodwa. Hello, ndiyena ndutela naye? Hello, beautiful one. Yeah. Hello, ndiyani? It's Dante. You remember that? Yeah, Dante. Yeah, Dante. Ashley, right? Yeah, it's Ashley. Wow. Ndafara kutaura newe Ashley. Nasingambozvifungire kuti ndidzo nhamba dzawandipa. Alright, so you say? I'm flying to my surprise. Okay. Yeah, Ashley. Yeah? Do you mind ndikambokuvheva for the next 2 minutes? Okay, no problem. Alright, let's start from here. Wakamboudzwa here kuti wakanaka iwewe? Kunaka? Yeah, different kutosiyana nevamwe vasikana for you. Watanga masasi manje. No. Andingambofi ndakakunyepera mumwe wangu. Serious? You are my oxygen to my life. Dai uchimbozvizivako. From the first place yandakatanga kukuona, ndakafila ndakufema oxygen iri different. Chapedzisira ndakunyara manje. No, usanyarisha. Because it's different. Just even down to top, you are different. Uringi Rose. Alright, if you say so. I can sleep peacefully tonight. Okay, angels when you feel it. Waita basa best. At least ndokwanisa kurarawo zvanhasi. May angels be with you in your pillows and on your pillows every day. I wish the best for you. Bye.
Tinongotenda nokuti mapiwa dzisiri dzepapo because unongopiwa dzepapo but chipo chekuti matiwo murudo tokudza izvo ana ndikuudzai muchadzondibhilivha kudza kuti inini ndinopedza makanondiite harare kukura kwayo kuita siya meno zvamaita uroona gulezi wangu mada kutodara kuti hanzi harare makuda kutondikona manje nei sikutongoti kutofarawo kuti at least matoona musikana murore mada kutoti hanzi gulezi chiko nemo mabelesha mafani zanzi gulezi kurora kupiko ishamwari ingwa ndakudza kuti best amunanzwa nchiti best is different but ubest hwacho chipo chekutoti tokonongoti ushamwarika but uchazoguma watove hwerudo chaichai hwelove chaichai zvinhu zvacho ndotonzwa nemi handi ndimi munoda zvitoona maprofita zvitaoniwe nharire ameno pamwe muri kuprofita zvirimberi handizozivewo zvangu kuti tiri maprofita papi hatisi maprofita kungotaurawo Guys, Coxino desa na simdamba ndo. Tukaenda kwa National Sports Stadium unaona bora andika. Sorry guys, I can't join you now. Nasi ndine kwa ndilombo yangu. Kuba zvangu tenga kurana naye uchidofamba nezo. Ko Kim, uradzwa nei? Ausiri here waiti mind only business. Musi azvarira munhu wake zvesofa kuti akakwanisa kuti amumise zvokumwa doro. Saka uradzwa nei? Musi naye. Okay, fine kwacho. I think mwene mwache famba ega tusangana kumba yedu manini. Okay sis, as long as you are fine, no problem. Begini na undu no guess. Phone yangu ikaringa mdai. Okay. It's okay girl. Tukubata wangu. So, tawita say man dina. Sikana shida semu weda ramba kwenda kwa. Ati watela katanzi mwene mwa kusitira zvake asikuzoti doti paradzana nemi here futi kana kuti plus wati mwene mota zvake achidzoka padeni sazoti kuti sviko na test National Sports kuti unoona bora kudani bora bondo zvandataura imuchite muri kuitaenda kutoenda zvangu ameno yandienda zvangu Kimshaka zvandotsvaga mufoni mako kam ndotozvishaya wangu andisingatombosvona wangu ukumbotsvageko mufoni mangu pangwenika chatika ndikutsvaga 2 minutes but andisitombokaona apa foni ikuringa namba dai yonzwa kuti ndiani Hello. Hello ndiani Hi beautiful. Dandewe. Ndashandisa foni ya mukoma wangu. Yangu yapera moto. Oh, she is bathing. Go after 5 minutes. Okay, fine. Ndipe foni yangu pale zvandakutaura. okay guys, you have a wonderful day. Gambo Buddha guys, mukona enda toka. Okay, you go. Sunday ball. Bye. Okay. Dante achafona nifone mukoma wake. Ati yake ina moto. Manje wasevere namba za mkoma wake. Yes, I did. Saka wadziti chi namba zake. Namba nangu dziti Dante 2 boy. Okay, let me check.
What? Bamnini! Bamnini! Bless. Yepa. Chi. Bamnini. Bless. Chi. Bamnini, what is the meaning of this? Bless. Maruna kubibiki. Chi. Chufamba sigwa. Ah, makubuza ni shafamba sei. Hata unafikira tu sema. Hedi. Ndishakatowa mashure. Ndo anonzi mashure. Mashure cheo. Ndo anonzi mashure. Nantoba sekera zvinhu zvakadai. Avafuni. Hello. Hello. Iwe wakakwana here iwe. Kondera sei? What is the meaning of this? What are you trying to say? Pazvinhu zvese. What are you trying to do? Kondera sei? Iwe usambondifonere futi hanchadi. Hello. Hello. Dante, hello. Ajetauro. I should the phone. Bless. Adi. Kurze. Bu kurze. Ada. Hey, mtoto mwanimoresa. Hapo nimoresa zvenyu. Kuchifuti. Mufoni menyu, ndiri busy kupukuta. Mufoni menyu, mapinda pick. Vemusikana asina na kupfeka. Mufoni menyu mimi. Mufoni mangu mimi. Foni yacho ndipei bamuni, twaratidzi. Chichaitika. Nyasotsanangura nyenye zvakasara. Tsanangura nyechi. Oi. Aisi foni yenyu here. Ngoma. Ngori nyewe ngori jedika. Angochenza foni yenyu kufona zvoka. Andaizombosungura kuti angaita zvinhu zvakadaro. Manje ndozviziva sei? Hai nini ka, zvepano ndatozvikoniwa. Ndakutopeka twangu tu ndakutenda. Ndakutenda izvo zvikumba kweri. Mafana, uri kuona zvawakonzeresa. Wakundirambisa mai nemukadzi wangu. Aiwa, sorry ngoma. Sorry ngoma. Uri kuona here zvawakonzeresa. Sorry ndasingambosungura zvichadaro ini. Sorry. Zvandakuita apapa inyaya yekuti hakuna kwaungaende uyezve hakuna kwandikati unganogara. But zvandakutaura panapa, mwedzi uchingopera chete. Wotoona kuti waita mesi dziki. Waita plan dzako mwedzi uchingopera. Handichisina mashoko akawanda ndatopedza. Neshuwa here chido chemoyo wangu. Ndakaresha here nini kutambira bamuni kuti tivaizogara nesi panapa. Handinoti sorry. Bozi handina kuziva kuti vangaita zvakadaro. Zvokunengera mupikiro wemufona. Manje zvino kana uchida kuti iwe neni tiwirirane pano, bamuni ngabve pano. Kwete mudiwa wangu, chingorerutsa moyo wako. Angaende kupi kwaangaende. Zvazvakanaka kuti mwedzi wapera uchitsvaga pake pekugara. What else? Nhasi date ndi 20. Mwedzi uchingopera, obva abva pano, obva aenda. Because handisekerere zvinhu zvakadai. Matondo gumbira kusvika pekupedzisira. Thanks mudiwa wangu. Nokunzwiswa kwaita. Because hakuna shuwa kwatingati tingamuendese. Haana kwatingati angaende kunogara kana unodii. Tongomirira mwedzi wangopera, zvopera zvakadaro. Ndazvinzwa zvakutaura. But next time, musampe foni yenyu, akutashandise foni yenyu. Because ndozoziva zviri pamwe ndimi munenge masendera ndozoziva zviri. Handizvida zvona kuti ngazvekanga kusanganika uku. Unofunga kuti nini kadaro. Vatori bamunini hamene wapinda mumwe wangu. I thought you were ready to go. What is wrong?
I think pamadam ndakatomudisappointa mwana ndisakani stress. Don't touch out. But sisi ndozvamumira doro here, maybe angari busy. No, achadi kundona food. What happened? Never mind. I want to hear his voice before I sleep. Ashley, mufonere asosamudza kuti ndiwani. Maybe try, but I'm not sure I shall from the space down and that's about try for the But what happened? Handa kuzeta ngashidapenda nini out. Afunga ndifonera chintu chozosvana chakwanisa newe out sandifonere sanditextere. Andakana plan izvo zvakandotonzwa face rake sandarana. Saka ndoega nyaya yacho chete kuti habana here secret behind iripo pakati penyu muri two. Ndive but apana. It's okay. But nyotoitsvaga mwathingire kuti kusarambo chiri mwadoro. Ndikasamwa doro ndoitewo right. Ndanetsa nemart breaking. But I've right kwauri sha. Zvakaya nebasa ngogara ngosena nazvo sha. Zvinani naso izvi. But ndandachonyura kai. Dai wambosiyana nazvo. Tazonopamira bva zvinofamba sei. Yeah, but ndona ngesenge zviri right kuti asene nazvo because ukaramba chimwa doroka unozviuraya sha. Unofa wangu. Mbozvitira imi pamwe atodaira vamwe navo mwari bisi. Vaisumbodairwa. Ari kutofunga kuti ndindiratara nawo. Kuenda mberi andibvunge zvikazoenda mberi. Kuenda mberi andibvunge zvikazoenda mberi. Unofoni rungo ringe. Unofoni rungo ringe imo. Daira ikoyo. Mami, era ikoyo. Mise pala uti tawusanzo kuti munhu yera kusala kuti. Gulizi. Kuenda mberi andibvunge zvikazoenda mberi. Let's daira ikoyo kotenga mzamu kuti wapi. Alright, Gulizi. Hi. Mtorana. It's nobody, how are you? What do you mean? Don't worry, you'll know me soon. Thanks and good night. No, Ashley, we need to talk. About what? You and Dad. He said ndakanda picking for my brother yake. Ndakashama. What pick wakashama? Can I sleep now? Kwa hiyo wasenda pick wakashama kuti zvidii. Andinombosenda ini. Zvoshonetsa kutsanangura. Kana usina then udi. I need to sleep, please. Hey, hello, nobody. Can I meet you? Why? Singani nini? Udi. I have a message to you. I'll send the location. Okay, fine. Shumangwa. Okay, fine. Shumangwa. Ibu. Don't you dance? Nice to meet you. Can you tell me the message? Can I be your friend? No, Kwanisi. Yatombo wani friend isiskana. But friendship yedu yakakanga tradition ship ya brother wangu.
That's all. I'm sorry. Someone asked me to ask you to forgive him. Who? Ndakamuregera kudhara asi handichadi kumuona. You're a nice guy. I try my best. Who are you to ask me? Housemate. Okay, fine. I must leave now. I wish to see you again to take some photos. Okay, no problem. But why you decided to send you out? Wangu ngwachoona ipapa nguwayo seo chinyepa Unozoti chika ukangoona munhu unotonoti munhu anokwanisa kutambika naye inyaya yekuti ndakaona kuti wanga uri good friend kuna Ashley anangonoti Ashley akatambisa munhu angati nechivhuya yakanaka. Okay, fine, ndazvinzwa. I should take a leave now. Goodbye. Batana pa next. Tutora pafunga. Okay, bye. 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 Ashley, no, it's now Jack. So tell me, what's your name? In a tomb of the international. Okay, pakapita situ ini nakimba. Pamopane munhu akatumira piki kumukoma wadhanzi asina kupfeka. Ndofungo kwangu amene zvinoshonose. Handizive hangu asi pamwe akangowana nyaya to avoid me. Maybe akangotsvaga nyaya handitozivo chinhu zvake zvinozonetsa kunzwisisa because handizivi kuti mungadaro here. Maybe akangotsvaga nyaya zvake. What is piki rakatumira? So I can suspect you and Kimberly. Ashley, kana usina kusenda piki. So who is akasenda piki? Because pana pasinogara chiri. But kana pautuo kana akadaro I don't think tichawirirana panapa. Yeah, ini hangu mafungiro anga. Unodaro pa 3 uri pane vanhu vakasenda piki. Because uye hango danta hango avoid like that. How 3 wedi nani? You have to say pautuo wenyu because ina can't send piki rangu ndakashama kuna mukoma wake. Ndorware handipenge kai ndinokususpecta because iyo auna kana nyaya yakakwanisa kuda kutiudza saka ina bhara chandoziva saka nechikoti pangu pakati pedu tiri 3 chiwanguka ichari stress inozoti kana munhu utone depression utombokwanisa kana kutaura so saka inini handizoziva kuti pamwewo ndikuno nesecret behind yewako iwewe nemukomana wako mutu because iwo bhara chakukwanisa kana kutiudza so pamwe ndonokuchiziva kuti chii chamakanyotadzirana muri 2 but I suspect zvandataura. You know what? Pautuo inotona suspicion pamuri muri 2. Ndimana ngatotanga tofungira kuti maybe pautuo impana akatosenda piki. But tichitsvaga ina handitore nemukomana wako anoziya. Titsvaga munhu handitore nemukomana wako pamwe I think agona pamwe ari ndiye akasenda but ina handitore nemukomana wako ine. So iwo kuti nazvo nokususpecta Kim here. Okay. Kwaiye Kim wachari kupi? Handizive angobuda nokusenda haana mbotata kupinda kupi. Okay. So ndakutosuspecta pamuri muri 2. You or Kim? Kudza kuti inini handichaure nemukomana wako. So munataura nemukomana wako pamwe I think ndikim. Kwete inini. Inini ndibvisa hapo pamwe. Handitaure nemukomana wako ini. Hi girls, I'm back. Ungoenda kupi? Ungoenda I found my boyfriend. Your boyfriend? I'm tired. I need to sleep. Kurara this time. Iwewe chai. I don't know Rara this time. Jesus Christ. No, Rara. Ashley, don't mind. Sometimes I like to share my jokes. Kone this minute to do na. Andi zengi rangu tu Rara. Enda jaina. Seriously, Rara. Seriously. I'm not good. I suspect Kim and Piki. I'm not going to suspect this Kim and Piki. So I told that
yatobvunzisa Kim kuti zviri kubva kupi pamwe ipinda kuti nane mukomana wako so. Maybe she found my other. Pamwe togona kuti tanga pena marani make vazoita angaenda kupi. Pamwe ngatinoona dhangi zvizvi. Hey, you must be joking. Be joking. That's so funny. That's what the guys don't know what I want into this. Papa got the pan. Manja, I'm sure kuti zvakona mukomana kwachitambulira because this girl unenge ameshanda zvipedare Kim haane godo zvipedare adonadzeni. Manje pamukomana wangu handina mafaniro. Like serious. I can do anything to win you. Try your best, dear. I can try, but if anyone is in this, I'm sure I will kill you, they or him. I don't know. Yeah, you do something, girl. That's my girl. Yeah, that one is so when. You saw her, so that I knew what I said. You don't know what I said. But wewe kumboona kuziye ko kana hama dzakabhala kana wani yawo kamboona wazi so roma wanja ko kwanotambira ukuziye Andikuziye. Sako tota se True love never dies and never ends. Days are going out. Can I join you, Kim? Absolutely no. Stay at home, girl. Don't fall, girl. I'm going to understand. So bad, so far. Okay, fine. Bye, girl. Bye. Take care. Do something to mkomana wako. Alikuenda out kupi kwa watu. Kutangari inachenda out asimio kana nini. Ndio zvitondinetsa kuti kutangaini but sofa kubuda bezoti inyinyisere pamba ya chibuda chenda. Namba kutaura kuti kasikira zvinhu nguva ichiripo. Mukomana nobaya. But saka ndida sema. Do something, girl. Like what? But Ashley, I want to spy for this girl. Why? You don't go know what you're going to cook. How is that your business? I will tell you later, my friend. Don't drink today. Okay, fine. Okay. Yeah. Okay, dear. Bye. See you later. Okay, bye. Take care. Okay. This girl. Hi, girl. I'm back now. Spy girl. What information did you get? How's your one good girl? Good. Tell me more. Why you down? Proof nayo ka. On. Iwe. Did you answer go?
Tidzantsiko. Ndidant. Jesus Christ. Ndambokudza. Uindi. Jesus. Chichandotadza inini. Ndambokudza tane jealous neyo kana mbondinzwisisa. Try to remember what happened that day. How? Remember I will help you, my friend. Okay, if you say so. But also didn't go pay. She's a long time like him. Push about that extent. Abo gapa, zvakutoda kuti uiteka. Aufana kutsvaga kuti chasauthink ufana kutresa Kim panobuda. Kwanisa kwana jantoshi bus about kuti mataura mungaite mungatarese iye aripo Kim wacho. I have to do something very fast. Masatonyanya kudanana. Yeah, it's something. Because of the mother and as a no, so that was said quasi. No, she hasn't looked back to say, because in the chat, saying person who couldn't question about the best. No one. You are my friends. Everything is good. Fine. Okay, I love you. Please, can I have your phone? Okay, fine. Have it. Thanks. Wow, your phone is very nice like that. Oh, really? Yeah. What is your first name? Okay, Kim. Your fingerprint, right? This is good. Your fingerprint, right? Yes, this is good. You can take it. Alright, thank you. Let me see. Kim. Okay, yes. You can take your phone back. What are you doing? No problem. I just it's fine. No problem. Yeah. Hello? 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 Who's this? My name is Shamiso Ashley's friend. Don't hang up, please. Ndakumbira unotarisa number yakasendwa pic mfoni mamukomo wako. Please undipewo. Okay, it's fine. How is Ashley? I mean, we'll stay somewhere. In Ribo. Okay, thanks. Bye. Alright, go.
I'm back. Hello. Pay attention, guys. Wow, thank you, my friend. I wish to have some good times with you forever and ever. So, I should leave right now. I'm glad that I made a new friend. Thank you. Pleasure is all mine. Will you meet me tomorrow again? Yes, of course. Alright, thank you. Yes, why not? Do you mind if I change my phone? In that case, give me your phone. I mean, let it change your phone. Okay, no problem, but what about the password? No problem. I know that you can do. With your phone, you need to... Don't worry. I know that if I go with your phone, you will meet me tomorrow. Bye. Bye, take care. I will take you. Kukoma na maiguru ndoda kutendai nekundichengeza kwamukaita kubva ndibve kumusha svika ndiuye pano ndizowane basa. Tendai nerudo rwenyu. No problem, Bamini. Zvino nhasi dating twende manga makawana here imba. Maiguru Ashley hasiri akasenda piki ndine proof. Foni yamukoma iripi ndine namba dzandoda kutarisa. Munoreve naye Bamini kana muchidaro? Uye foni yangu munoidi? Ndine namba dzandinoda kutarisa dzakasenda piki. Okay, fine. Number dzakasenda piki ndinadzo mufanira. Then today, but then today number zacho. Namba dzacho i0718567924. Number dzamukutaura dzakasenda piki. After nemaline 2. Number dzakasenda piki inumber dzebad i078 5683 691 5683. Hadzisi namba dzaashi. Saka ndiani akasenda? Ndichakuudzai mangwana kuti ndiani akasenda namba. Saka kulezi muri sei zvino? Zvabamini tingazviteedzere. Tii right zvavo ndikagoitadii. Ama kutoseka amwe ndichitaura nemi. Munondingondiseka handizvi? Tonakidzwa kazvangu nini. Munondingobaya foni kuti. Kundirikuona. Plus kungakusekawo basa. Akubasa uripo? Inda ungodhinywa kuti. Pane chipi chinganakidze zva. Pana chinombonakidza. Manje makazodaro manje zvingazoratidza kuti muri pane vanhu nemukoma. Kufara kandoombe zvinazvinakidza. Ungangosekera zvisiri kunakidza. Chii kukubowa inengo? Zviri kungoitika, zviri kungobowa. Manje zvichapera zvisi. Zvimwe stress ndinofanira kungozvipedzawo mega. Apo. Alright. Hainini handisina nguva yekugara. Good night. Kambonorara. Alright, Bamini, toonana mangwana. Alright, saka boka ngoma. Iripo? Hainini hope dzacho dzatondirova ndaneta. Hello? Hi, Dad. Nzvibo vise. Ndiribo. I think ndakuziva munhu akakonzesa kuti ndipesanya Ash. Uyezve anogara pamba panogara Ash. What? She's Ashley's friend. I have a plan to expose her. Please tell Ash that I'm sorry. Okay, fine. Ramuda. Okay, bye. Bye. Hi guys. What's up? Kim, foni yakafanana neyadhante waiwana kupi? Phone ndiye boyfriend yako. Boyfriend yako? Wandinzwa. I need to sleep. Okay, sleep well. So. Shona, just
Kami ofisha. Ndorara kwa. Ini udah beri kau. Terus. Saya. Phone yangu kuringa. Hello. Hello, Shirize. Shirize. Ndoda kuyomba kwenyu ba. Unokuziva yini? Aiwa, no. Just send me location. Okay, I send you location after a few minutes. Okay, fine. Okay, bye. Try to be quick. Okay. Thank you. You're welcome. Yeah. Diani. Hello. Came queer. Hi, Shirize. Hi, Shirize. Dave. Oh. Shirize, what's on yourself? Go down. James, what are you doing here? Kim, where any phone you have? How do you find me? I just checked my phone. Hey, James. Sit. Okay, you're welcome. Kimberly, Dante. I'm here to expose you. Expose me for what? Say the truth. Send a phone here, my police. Right now. Which truth are you talking about? Who's here to what you about the nude? I'm sorry, Ashley. I'm the one who sent the thing. Tell me, data and the Google. Don't have a number and come out. Ndakatura number hizi ndikasema sisi namba kama Kimberly. Unoziziva kuti zvinoparadza marriage yevanhu here izvozvo? I know, but I was jealous. Kubva kwatanga kurana dhante ngokuti tisina time. You are idiot. Kim, unoziva kuti izvezvi Dante namukoma wake vanga kusatoverana because of the notifikira wakasendera mukoma wake? I'm sorry, my friend. Sorry for what? Izvezvi ka ndokuda kuti kumwa autame plan. I have to call the police right now. No, Ashley. Chinai, ndambona dzembe dzako end. Ndenda kukunyenya. Kana usina kwekuenda? So that means I have to call police kuti uende kupolice unogara kuprison. Takuda kwazvinja koendi sha. Kimberly, une shamwari dzako dzakanaka. Ndakandinde kuendesa kujiro, inofira kujiro. Okay, so guys, mufunga kuti chinya iyi. Inyaya ingori position iripo ndeyekuti Kim aronge dzembe dzake, abude munomu aende. So police yatore imwe nyaya. Aidha kuti hana kokuenda kana kuti hana kokudii. Ngarudzo zvake ave pasi. I think I have a solution. Kana asina kwekuenda, I think he has to go in prison. And I have to call police. Hapo pachenyu. Handidzipindire nyaya dzenyu. Saka dear, wakutusa decision yako. Wakutusa decision yako, one. But I think ndikambokutaura panyaya yechitanga, but wainza sebenzi. Kuna semunhu akadzongera. Ndakutobvisira nejealous, but vanondinzwisisa. Hapana sorry yambotaura. Wesi ndikambokudza usinganzwisisi. Saka hapana sorry wafanira kumukumbira kuti ndizvena tichiza kudhara. Kusa decision yauri kuda. Kuye ndikambokutaura kuti jealous aribatsire chinhu, but vanondinzwisisa. Haunondinzwisisa. Somoti community yese inoyi ukashaya wako madere kuti vanakamba ukasanzwisisa kushaye mukomana wako kudara naye ukuzendera mukomana nefriend yako. Guys, it's not good, Kim. It's not right, Kim, at all. But actually they want to and that is sorry one. Apa bana mzisa panoita You ngomira mbozveiri. Actually. See apa. Boys zvite wife ngeni. Ungakuwa tosekera zvinhu zvakadai so here izvozvo. Kim, you are evil sha, uri muroyi. Ndisomza kuti une mwoyo wakadaro wangu. Sazodaro, disappoint my friends ako vabadaita. You are disappointing me. But I'm sorry guys. Asamuzoti mweya wakandipinda.
Anditombozivi chichekuitika mandiri. Apana kurekera kuti ngaitekire munhu. Tiwambega kushamba. Uri pasi. Kaneyo Ash. Tingaregerere zvinhu zvakadai seizvi. Azozvipinisa here mujeri kana mangwana. Ha? Urodzwa nemukomana zvake tonge chimwe chinhu. Apa like aitombo kusimisira kuti andisiyane zvakalife kake kuti umwe doro ndavida kumisa chimonditsura chiyaiyo zoti ari kuradzwa nezvese ada kuti upenyu kwese kuinde musango. Munhu akadai so even ikada tomuregerera mangwana agona kutongokuisira poison, so she has to leave. Like serious. Guys, I think Kimbali anofanira kunge achienda and ndikukumbirawo mugondiperekedze kumba kwablazi yangu to all of you. Okay, Dad, it's fine. Takuperekedza kumba kwacho. Unozviona sei neAsh? Yeah, zviripo. Tamuperekedza. Kuye uramba wagara chingo panapa. Handida kuziva kuti handina kukwenda. Hauna kukwenda kupi kodwa? Eka kuenda kwese uchida kuenda kupi? You cannot believe it now. Ha, Jesus Christ. Yeah, I Simuka things and live here. Simuka utipika mbega hoyende. Abana kukwenda unakwenda mukana pana vanhu pora mbochagare pana. Pora mbogare pana. Wait zvinhu zvako waifunge. Ado izvi zvoti chimisa unatem. Ani prepare. Ani prepare. Let's go. You have to pack your things and leave right now. Iwe enda. Timu enda. Samabhega kuenda toni. Let me check shoes zangu mama. Hey, let's go. Enda. The door is open right now. Out. Enter. What pass the reputation of the guy? I'm not going to I don't know. No, you believe me, yet? You trust me. So guys, please leave right now. Because Blazi yangu ida ubuya. Blazi nitori kama one girl. Zoti sikanongosvika. Ndogona kutosvika zvinhu zvangu zvese zvakandiwa panze. So we should leave right now. Okay, James. Let's go. Andy, you can go. Okay. I've made sure on the bench. As long as I'm sure about them, I'm going to believe. Andy, I go. Please. No. Mzee. Wadi mapana. Bu. Persi ndima zoro zuri. Ndimagona mawe tanga kudoto kuda. Saka macho saka toshoina. Ndaweka niwaeza. Saka mungu anatupa ndogara. Mungu pinyo mugare baba. Kirwa makandi wewe. Masara se bule. Mushira ni masara bo. Sira. Adi mapana. Masara se ngo. Sira bo. Sira bo. Mbu girela vayenza. Ora Girela vayenza. Wenzi hapa. Bule. Uyu anonzi Ashley. Je, Ashley wakusenda mpikira sana kunilero. No Bule, angambo zinzisisi. And ishamari yake. I'm here to explain everything. So, Serious. Bule. Dukumbira uregiri. Bule. Tankom. Ashley asili yakasenda piki. Ishamari yake angani jilasi na. Jingana namba jaji zatikaona jeje dzanga si namba dzake but aitongoda ngoti inini sataura na Asha ndakazozviona mutireme unge ndakutamba naye regiri. No problem. Nateba ngo
kumuroreki abo Yeah, 3 years maybe. My friend did. Then I'm going to last about 2 months. About October to Saka. Nature is a long story. So I'm going to my fortune is no more government. Ciao, Ben. sawa ngoma ndiza ndiwaperekeza alright abo alright Aya, mfano wangu. Ai basi. Basa hivyo. Usakapanga usikumbira wewe. Ndo zvamatona svika angapedze kumurarekera musangomurekerera ngerase mumwe nomereni Kana zvinoziviwe bishi. Kana zvatinga zviti. ile ndadzoka madzoka pamini ndadzoka ndatongowaperedza kusvika pagedhi apa ndobva ndatodzoka maenda nawo kai ya ndoti ndamboende nangoedza ndingowaperekedza kwete saka matondiregerera shure mukomana kulesi Hakuregera takuregera. sure iya maichabasa Bandi ndine chinhu wani chandira kuonesa munin'ina wangwani. Wazozvionere zvakanakira mafriend. Zvakanakira mafriend. Unoziva. angatonditsananguriro mukoma kudzidza kuperi sure Chakaitira mafriend. Ndikudaisa. Especially my friend anenge achiita zvakaipa zvisina kunaka kutamba nemafriends anenge achiita zvisina kunaka. Obviously iwewe hapana pautambowo unge uchiita zvakanaka iyo friend munhu wauri kutamba naye ari munhu anoita zvakashata. Unopanzisa ndotaura iya kureva kuti iwewe wakutotedzera munhu wake wewe anoita kana ari munhu anodhakwa anoita sei zvese zvisina kumbofanira kureva kuti wakutotedzera izvozvo wakobata iya ndonyaya ndida kuonesa iya maichabasa mukoma kana iwewe uri munhu ane unhu huri bho unofanira kungotamba nemunhu anonekena ane upenyu ane zvinoenda kumberi anodzidzisa anovaka kuti anoputsa anoita munhu wakashata. Ndofunga apa unenge wadzidza ndofunga wanyatsoona chidzidzo chekuti imba yemadhamu yangu yanga yazoputsika nokuda kwezvinhu zvisina basa rero. sori mukoma ndadzidza sure Ndatopaona. Saka tinotenda nokunzwisisa kwako kuregera ndakuregera. maichabasa Yapo zvakanaka. no problem maichabasa mukoma Yapo. maichabasa kulesi but it's no problem maichabasa sure saka ndakutakura zvinhu zvangu ndiendeke One chapo. ndakutakura zvinhu zvangu ndiende mukoma Aiwa munin'ina hakuchina pauchaenda. Ndakuregera ndakuregera. wandinokwa ndienda mukoma maichabasa mukoma Abo. ndafana mumboziya kulesi sure garei mam asi sure ne sure ndadzidza munomboziya shamwari dzinotomborurama zvachose hamagona chose maita basa mukoma inotenda kubva pakati pemwoyo wangu ngadzika dzii ndowaparire mwoyo kuti mukoma wangu andiriziva papa ndingachitosvija mwoyo nguva yese kuti zvino ndichadii ndichatangira pasi kulezi ndinotenda nerudo maita basa mukoma Kana wadzidza tinozvitenda. Usazongoite kungonzwa chete. Kungoti zvinenge zvichipinda nokuti zikuda nokuti. Kana wava nekudzidza itowa nekudzidza chaiko chaiko. ndakutonzwa nekuita shuwa maita basa Yapo zvakanaka. Kugara hako hakuna kwauchaenda. Ndakuregera. alright Ndiri bo.